Mawani. Mvura yese so. Siri ora yese. Bataito nemvura yacho. Oh. Yese. Apa ndatombo afura. Kupira panzi. Yanga kasvika Yeah. Nipa Chihota panapa. Pachiyangwa. Panamba 50 mshana. Yapinda Mumba. Yapinda dzese dzimba dzese dzazara. Inyaya ichichi kukonzesa funga kwe. Nyaya kumaroad, madrainage, havasi kupindira. Ne. Tatone almost about 3 years zvingodai. Tatenga mafurniture nemafurniture atingorasa. That's once Peter adonera mvura. Peter atodonera mvura akatorara so. Akuti mwiri wangu wapigwa nechando. Nenyaya yemvura iyoyi. Hatisi kuzotokanzira china iri kutifungiriwa zviri. Haisi nyaya ichiningere ichi. Madrainage havasi golf complex yavakaisa. Ndiko kwaimhanyira mvura yese zvino pakavakwa. Mvura yakubhurokwa yakudzoka kuno. Aichaenda maindastry kwayaenda kuna Mkuiso. Ndiyo nyaya iripo hama dzangu. Tokumbira rubatsiro. Kanzuro yacho kuti uoneke kansera wacho auye kuzotarisa kuona kuti vana ruchema nenyaya yemvura iyoyi. Pangopinda muofisi kana kuzombomuona kuti ari kupi kana paWhatsApp aoneke kuti mutauro zvitemo zvatinazvo kuno. Izvi zviri kuitika muna Muhlanga nemuna Samuriwo nemuna Mwamuka Mwamuka tinamora nadhumbu jena iyo area yetina yese iyoyi aiwa tanzo mbobata mvura yenyu futi yakadai uyi disaster mingi mkicheni kom mkicheni mabedroom hatitauri magetsi takatodzima chibreak kungoda kutoda so wakutogwina. Aiwa pakaipa maita basa mdani. Okay umwa. Thanks. Taura itinzo. Iri kuti ikarova madziro kudaiwo. Eh. Akaplasta wacho nawakanyimo cement assessment yakanga iripo. Kwa angobhaizawo. Saka mvura yakanga ichirova madziro aya manje. Iri kubva yanwa manje. Yakutopinda mumba. Alright. Iyi uko. Ninge chibva kuRoddie uko. Yakazara uko hakuna way out. Uko kasoroba kudaiwo. Takavharirwa nevave vakaisa zvomukodora zvavo kusiro. Saka mvura inofana kumhanya ichinovira muna Samuriwo. Yafana kupinda kuSendline. Sendline exactly. Izvozvo. Uku kwakangonaya mbichana kwakafurata makombi achipura ikati mvura inenge ichizara uko. Hatina way out inobva yadzoka manje. Yakutanga kupinda mudzimba manje. Muri panamba nizve? Number 50 Mshanga. Mbare national. Muneti kwani? Shem Chiteneni Chihota. Chihota kana tumagore. Alright. Maita basa. Taura mdani. So, woti upenyu here varume. So, kansera wacho haumbomuona paangopinda muofisi kuti timbo zitemo zvedu hatimuone. Saka chii so tasaimona apa ndakatotora kutobloka apa kuti mvura isaende kumbo. Tatono almost about 2 weeks. Chingapinda mvura kuZimbabwe. Aiwa Dhondo ari Mudhara Chihota project hurumende yatorwa nemakomana. Akomana vapindira. Ene vakutorova. Vamanja kuteta kutodrena. Sokuti aiwa amunobula mapo Dhondo ari. Akomana vakeni. Aiwa pinda apa. Vakenera Wedzera. Ndakambodedza waya anodza nemutemo uyo kusadzidzisa zvanyi. Aiwa boshokora ndo makuwa. Akona boshokora uyu. Ndakambodedza bauya panapa. Ndobva paona kati ndikudzoka. Atazowirira bhozi iye akaenda kunodya lunch bharamba ari kulanchimo. Wavadhipa panapa zvakatooma komana hakusi kuendeka kutoireti. Topfeka majombo. Wapfeka majombo. Toireti vacho hamuchapindi dzabloka. Zvasaka sewage zvinhu izvozvi. Taane sewage. Saka taane typhoid cholera zvese zvatakatarisira panapa. Tarisira matao kutoti mvura idai ikatomira. Sewage ndo yakutobuda irapo. Mimi hapo utobuda napa. Alright. Saka ndiseuti zvironga sei. Hazvina magaziro kodwa vanogadzirisa vacho vanogona gadzira havauyi vanobviswa. Asi bonze yapindawo kwako. Aiwa kwaibamba manext pamundova kwana. Vakazara.
Gaura ndikumbira kuti muende pa next up munoona kuti Mvura paizi. All right. Pa next up.